Madzibaba atatenda muri sei? Makasimba ri madzibaba. Tinoisa mufaro kwamuri madzibaba. Mufaro ngaro kwatiri tose. Tinotenda. Imi munotonzi madzibaba atatenda kumasowe here kana kuti renyu rekumasowe munonzani? Nenzi madzibaba atatenda. Ora ndore mweya. Ndongonzi madzibaba atatenda. Alright. Nhasi matrigireiko imimi soka vanhu vakutonditi ini ndiri wrong pakuramba ndichingokupai mainterview because vari kuti imi munopenga. Munoti kudii nenyaya yemaallegations ekuti imi munopenga munotora mutoriro? Ndinotaura ndakamira ndiri kusaidi rezvomweya. Vari kuona kunge ndinopenga pane chiedza ndo panoonekwa kunge pandinopenga. Saka ndiri kuzama ndichitaura ndichiti pane chiedza panapa. Alright. So paimuri papo moto rine chiedza. Mungu baba. Alright. Saka nhasi mauya kuzoti kudii kuno kuSaint TV? Nhasi ndauya kuzokumbira vachivhayo chifambiso nenyaya yekuti ndakasangana nemhirishonga pakufamba ndichinoenda kumarondera. Ndakanonayiwa nemvura pana 40. Ndakatsvaga makombi ekuti ndiendere kumarondera. Ndasvika kumarondera ndakakwira 50 cents kuenda kusangano. Hatina zokwanisa hedu kuzonamata asi takarara tiri pasowe. Makuda chifambiso muruda mota here madzibaba? Mota ndiri kuida. Saka makambouyawo muchiti couch vakazogamuchira? Couch havasati vagamuchira asi ndakavachengetera kusvika 2030 ndinaro kusvika vagamuchira sofa iro. Alright. Ko zvemota zvakupinda papi? Zvemota zvemota zvakundibatsirawo kufambisawo ndichiendawo kumasowe kunobatana nevamwe. Alright. Saka makuti vanofana kukuonaiwo nepavari kupawo tumotikari vamwe? Vanofana kundirangarirawo kana kaakowo zvako kana kahondawo zvako kana kapasiwo zvako ekufambisa kuti ndinopanganawo nevamwewo tiri kumasowe. Haisiriyo yanga iri main agenda yenyu here? Vazhinji vaiti maida mota, hazvisi zvamakutoradza here kuti ndoya maingoda kubva pakutanga? Yanga isiri main agenda but nekuda kwekuti vanhu vari kutaura zvavanoda kunzoko vakundiona kunge ndinopenga. Hakuna madzibaba anopenga. Alright. Anoshayikwa sei? Isiriwo izvodzo vakatangirwa nedare. Alright. Tiri kukunzwai but nyaya yenyu yakungotyisa netsawo nekuti mangoita zi-U10. Indaitombofunga ndezvekuda kungovapa chipo, saka apa zvakutondinetsa. Kuvapa chipo ndaida kuvapa chipo asi chinoitika ndechekuti mhuri yeZimbabwe hatigone kusimudzirana pachedu. Chinenge chaitwa nemurombo munochitora kunge chinhu chisiri chisvinu makuti hakuita mazvemadrugs hakuti ase but ndaida kuzamawo kuda kuratidzawo talent yangu kuburikidzawo nekuvagadzirawo couch kuti mhuri yeZimbabwe igonewo chinonisapotawo maringe nebasa randinobata remaoko. Alright. Vhesi hamuna vhesi here nhasi? Vhesi rega ndisiye ndavaimbira madzibaba wekinewo sezvo ndichiziva kuti vari kumhiri kwemakungwa sekutaura kwandiri kuita right now. Nedzidzi Maria, nedzidzi Maria, nedzidzi Maria, uyai nedzidzi ya ameni. Amai Maria Magadarena, burukai nedzidzi. Amai Maria Magadarena, burukai nedzidzi ya ameni. Ndinoimba kuti madzibaba sewikini vachanzwa chichemo changu chechifambiso uye vachanyadzisa dai vanhu vanondishora dai mumastreet dai pakufamba dai pese pandangosvika dai vachanowanwa vachinowanyadzisa sezvo pane zodzo pane mweya mutsvene ndichiti tinotenda muchinjikwa mutatu tose. Kutaurirwa unyimwa mbare dzekumusana. Aiwa, kana kune vakandipedzera panyaya dzekugeza motikari vakomana veCleantech Car Wash and Detailing. Vakomana ava zvavakaita handina kana neremumuromo navo. Zvavakangoita vakandibata vakati Saint, aiwa toda kuti tinge tiri tinouya kuzogeza motikari. Ndikati aiwa ndichauya nayo kuCar Wash. Zvikanzi aiwa musazvinetse, Car Wash tinayo asi isusu futi Car Wash yedu inogona kuuya ikoko
kwamuri. Ndikati aiwa, itai sezvamareva. Vakomana vakafumobata jongwe romuromo vakasvika pamba ruri ngwanani. Ndakaona motikari yavo ichipinda pamba, ndikasekerera ndikati hehe, zviriko here izvi? Zvikanzi aiwa ango zviriko. Vakomana vakanga vakagadzirira motikari yavo. Mumotikari mavo makanga muine chese chinoshandiswa kana kuri kugeza motikari. Vakasvika vakatanga kugeza motikari, vakatanga kuita zvinoita kuti motikari inge iri inochena. Motikari yakagezwa zvekuti ndakashayiwa nepekutangira, ndakashayiwa neromumuromo. Motikari iyi ndakanga ndatozvigamuchira kuti haichachene, imotikari yandiri kushandisa kuenda kupi nekupi, imotikari inoita zvese. Asi vakomana vakazviramba zvikanzi toda kuisiya yave inyowani motikari iyi. Aiwa, motikari yakagezwa vakomana, ndikaona motikari yave seitsva. Zvayakanga iri motikari iyoyi ichiri inyowani patakaitenga, ndizvo zvayakadzokera kuita zvakare mushure mekunge yabatwa nevakomana veCleantech Car Wash and Detailing. Aiwa, ndakatifunga kuti pamwe zvichaperera panze, ndakaona nemukati zvakare madzokera kuita semutsva. Aiwa, chinova chinhu chinofadza, chinhu chakandifadza zvikuru. So zvamunongoita kana muchida kuti vauyewo kwamuri ikoko, munongovabata panhamba dziri paskrini. Vakomana ava vanouya vachimanya motikari yenyu pasina nguva ngani, inodzokera kuita motikari itsva. Cleantech Car Wash and Detailing, idzi ndidzo nyanzvi pabasa rekugeza motikari.